Ndokufonera back. Ramba uri pa live, ndatotanga live ndokufonera back. Hello, ndokufonera back, nditori pa live, ndokufonera back kana ndapedza. Ramba uri pa live. Guys, masquera say, guys, Muri say, how are you guys? Are you good? Muri say, guys. Masquera guys, masquera ere. Asindashanda musipo basarona kizandiri pa live. All right. Nugo chichova basa, so chichova basa ri pa live chichova basa. Chichova basa. So yeah. Kesaya, how are you? Kesaya, did you say? Hey guys, we are guys. Simbofano taura zvedu guys, masquera say. I think masquera zvakanaka kumabasa kwenyu anditi kwamuri koko yaiwa sistiri kuno kutamboswerawo nyama dziri kugwadza guys. Tumusimudza masimbi after nguva yose guys. Nyama dziri kugwadza mai mwana kuti kunogara patele isisi unowasinge ukarokwa izvi nesando. But anyway zvinowanikwa. Saka naye asikana titange tataura sataunza guest wedu uyu panyaya dziri kuitika idzi. Nokuti exactly na 10 to 5 nechida kunge ndabva pano pa life. Timbotaura guys, timbonyatsonzwawo kuti muri kushandisa sei guys, how far nenyaya yemaspice. Maspice ari kufamba here asikana. Maspice ari kufamba here. Nokuti ndakona chibhodhoro chespice ka mushopu muchichita 48 rand. I'm like, spice rakuita 48 rand. Chibhodhoro chespice mukutengesa mari maspice. Isinyaradzo. Muri kutengesa mari maspice nai guys. Maspice ari kufamba here. 48 rand pahave maspice, 48 rand mushopu. Imuri kutengesa mari. Because mufo kutengesa kuzvi 45 40 rand. Mutengesa mari guys. Kuzvi 40 rand 45 huko. Ndiko munofangwa kuti esi solo. Ndiko munofangwa kuti uyu muise. Hanzo musafurirwe na dumebi kuponda zigwa. Haakana. Kana destiny. Haakana. Hanzo ini ndotengesa 35 rand. Ari kufamba here pa 35 na iyi Shila. Ari kufamba here pa 35 rand. At least makaseta price 1. Hanzo 35. Tikutenga kune 35 rand chibhodhoro then 15 rand sachets. Okay. Right? Okay. Saka makaseta price. Okay, that's good. That's good. That's good. Kwasi simeri chidzokai. Kupi na ivalari. Ndidzokepi. 35 yakanaka. Right. Hanzi ndoda kuningira. I want to order in bulk. Right. Guys, ko vasiri kutengesa ma spice muri kuita ma side hustle echi. Vasiri kutengesa ma spice. What side hustle are you doing? Muri kuite. Vasiri kutengesa ma spice. Muri kuita side hustle echi guys. Kwanzi vanhu itai serious kutengesa ma spice ndozona mari esiwo esira kwana. Anti muri kuona. Utoshaya kuti na Dumebi anosora chingobata Black Label uchikona kutengesa ma spice kupinda manzvimbo unozivana navanhu uchitendera kutengesa ma spice uri kutembei. Sina Valari UK ndoya manje ndondwari na Valari. Wona tave muna October. Kwatosara 1 month November. December yatove December Christmas. Saka iwoda kuti ndiwe izvo ndoya kutamba Christmas. Ndoya kutamba Christmas newe here. Valari. Nokuti vana vanenge vasara kuno kumuri. Saka ndotamba Christmas ndoga here. Valari. Unoti ndikauya izvozvo ndotamba Christmas ndoga. Kwasara mwedzi 1. Christmas yobva yauya. Saka ndotamba Christmas ndoga. Vanhu vanenge variko madiaries hopo. Anenge aenda kuzviholiday. Vamwe vakati Spain, vamwe vakati France, vamwe vakati ameno Morocco, Mexico, kupi ameno kwanenge vachinda. Ndosara nangodai ndiri duku ndiri ndoga vamwe vachinda kuholiday ikoko ngotamba hangu nemuri yangu ndozouya after. Zvakaipa here naIvalari. Zvakaipa here. Right. Guys, vanhu tengai maspice guys mutengesi. Tengai maspice ari kufamba. Anomaona. Maspice
kwai varume ainambire kuti havagezi. Ini wangu anogeza amene anofamba chinhuhwidza varume vanhu kuti havagezi. Ini wangu anogeza. Zvokuti kwai varume havagezi. Ini handizvizivi. Ndivanoziva ndo vanenge vafamba chinhuhwidza vanhu kuti havasi kugeza. Iwo naimi varume venyu apa varume nyavasi kugeza. Varume nyavasi kugeza. Ini wangu anogeza. Anotogeza makuseni ndichitomuona kuti uyu ari kugeza. Achidzoka kubasa uyu opinda ogeza. Saka anodza anonhuhwa papi. Ini wangu anonhuhwi. Hamene vanofamba chinhuhwidza varume mumabhurugwa mavo kuti vanhuhwa kana kuti muhapwa kuti vanhuhwa. Ini wangu anonhuhwi. Right guys, muri kutengesa maspice mukurege kutengesa guys maspice. Mukurege kutengesa maspice. Tenga ese one top. Tengesa maspice guys. Anchika please order maspice. Hanzi mbinga nipewe ma license. No problem ya mnayo yo idu maybe. This is the problem I want to address today. Nasi ndinewe kwa mbinga nipewe ma license yangu yakashota inzwai ndikukumbira ndione yo comment section. Musawe. Akamboya pana chitengese chamakaona kuti atengese chakatuda kumusupport. Dumebe akatengesa guys amusupport. Ngati mubatsirei guys, ngati batsirei munhu. Dumebe akayapa guys ndikutengesa ma spice angwai. Amusupport here chero unawo ma spice unotengera kungomusupporta kuti gandingo musupporta ondiwedzere ma spice nokuti kana akabva kwaori. Saka ngatibvisei mweya wokuda kungopema. Mweya wokuda kungopema. Tengesa ma spice, order these spices and sell. Tumebana zona nokwanda. Zvokuti akatengesa ma spice agere kumba nongotengwa ma spice. Anongotengwa agere kumba akatengesa ma spice akai. Nokuti ndokuti spice hari dhuri. Guys, kuorder is 17 rand I think. Hadhuri 17 rand kuorder. Sachet 87 rand or 8 rand. Iworo 100% double. What a double. Wakutotengesa ngikiri zvinhu kwazvo. Hasi toorder kupi? Ma spice iwa vamwe here mu comment section ma spice ndo zvavanongobhuwawo kuti vanda kuti ndivatsvage pa live. Kuti uyai pana patiri kutengesa ma spice. Hands will come to your inbox. I'm going to buy your inbox name. Business munaka wakunga achito bacho ma spice mangwari mu comment section vakatomirira mu comment section kuti ndichitaura vachikanda manamba on comment section. Zvino kana voda kuti ndivatsvakezve kana ndimiwo guys kana ndikazovatuka moti ndakaipa. Hey guys. Muzondindiri romwe. Mirai muone izvozvo. Ari kuti ase how iwe Casper, where are you? Uripi Casper wati uripi? Where are you? I can't see you in the comment section. People want spices here and they are nowhere to be seen. Where will I get you? Tiri kukutsvaga comment section uku. Hamuko mumboripi? Mkwiri vanhu vakuti uyai panapa please kurumidza ine tichangam. Todanhu wakachangamuka. Vakuti kutouya kuti ndi asindavatega padenga. Ngava uye vaodhe vaiti zvima spice. Do maybe tengesa ma spice. Mira mataisha ndosaka ndapinda comment yako. Kuti vauye. Tengesa ma spice do maybe nyaya kufamba uchipema. Munoenda mbiri. Munoendeswa mbiri yekupema. Mazvinzwa dzimongwa tinosanyara kungokuudzai vanhu kuti kuri kutaurwa nezvenyu kunzi mainya kukumbira muchipema. Hanomaona ngatiitei zvishoma tengesa. Ndikauya ndichitengesa chinhu changu munhu anenge asingadi achanditengera because ada kundisupport. Para kuti ndimukumbire 50 rand handika achanditengera something because ada kundisupport. Hanti muri kuona. Ati muri kudzwisisa. Saka hodai ma spice mutengese. Dume unozana nevanhu kunibva kunobikwa masipatlo kubva kupi noriti ndeyako iya zvokuti ukatenga ukahodha maspice unotoswera maspice watengesa maspice amheno. Saka vapinde veruripiro maspice ndikuvaona kwidzai macomments kumusoro kune vanhu hobhoda maspice kwidzai neline muchinda kumusoro muchikwidza nidzokera kwatabva kumberi muchiona vanhu vari kuda nikikiri vari kuda maspice. Kana munhu achida even yestart guys I want to be I know muchandivenga but it's the truth. Kana uchida even mari yestart chaiyo mari ndati maspice adhuri guys ari kuita 17 rand and iwo tesa 35 rand. Kana uchida mari yestart chaiko ndiri pa live ndokufonera kana ndapedza ndokutaura panapa. Mbona kana uchinatsoda kuve serious chekone life yako guys kuti utengese animona ndikutaura zvinhu zvemaspice boss akachipa. Animona aumbokumbiri ndokumbirawo mari yekuhodha
Do you know kuti kana uchiti uri serious cheko chako unozvinyima zvimwe zvinhu kuti utenge uhodhe? Munozviziva? Kuti uri serious cheko uchinyasoda cheko chako unozvinyima zvimwe zvinhu kuti uti ndida kutenga ne10 achandihodhera nokuti iye uri kutengesa 100% profit handi. Saka ukatenga 10 obviously achakutengera 120. Ukatengesa 20 achakutengera zvine zvakadaro 40 because iye 100% profit. Unozvinyima zvimwe zvinhu kuti ukwanise kuti uhodhe. Gore ra 2024 ratiri kupinda ini tikuda kuramba mweya wokupema. Tikuda kuramba mweya wokungorarama nekupuwa. Tikuda kuramba mweya wokungofamba tichingokumbira. Tikuda kumboti iwewe imimi vakumbiri mumboblessawo vamwe. Imimi vakapedza 2023 inomuchikumbira. Gore ra 2024 chimboudza Mwari kuti oraiti Mwari 2023 apera ndichipema ndichikumbira. 2024 nokumbira kumbopowa vamwe. Ndinoti mbondiropafadzawo ndimboblessawo vamwe. Nokuti ungaramba uchingonzi maipemai. Hanzi unotsvaga vekuwa. Thank you Anna. Thank you. Hanzi unotsvaga vekuwachira wana start. Problem yedu mazimba isusu manje. Handingaonekwi ndichiwacha zvinonyadzisa. Kuti nditsvage mari yekuti nditenge maspice ekuhodha kuti ndinowacha nditi wedu we ane peace job ndipo ndiwache. Hazviiti vagoti ndinowacha. Pride yakadonedza Satani kudenga ndoyatinayo. Hai Grace zviri sei? Pride handingaonekwi ndichidai. Ngatibvisei mweya uyu guys. Gore rapera 2023 yapera. Chii chawaita 2023 uyu. Kunzo kungotevedza malive one after the other. Imisela kukombe yakanana ningwa diaspora boza ningwa chitedza malive yavari kumashift. Zvichitofaya. Vapedza ndiso kachizokublessa zvaone mari dzanenge chizotiblessa ukuthi endai munda kumashows enyu munofara because tinovaenda tina vari pamashows vari pamashifts. Ko isusu timu zhinji gore rapera maitei tangofanana taite indinani guys ndakatopinda ku UK. Aya guys in 2023 ndakada achievement guys 2023 ndakateka ku UK ndakatomboita achievement makaitei hapana kungotevedza one life to another kuti unditege kana zvakwana kana zvatanga nditegewo. Makumba ari kurema nokufamba vedu asi makumba agwadza kutevedza nyaya idzi mastreet from life to life kuti nhasi ndekupi kuri kutukwa munhu nhasi munhu ari kutukwa papi ndepapi patiri kungotindi chete. Vamwe vana madhumbe vari mubasa vanotedza malive vari mukati memadhumbe mumabasa vana vachienda kuchikoro iachievement hombe. Vazhinji vakavaka vari kutovaka iachievement hombe. Ndoziva kwawanda na madhumbe vatari neni dzimba dzavandodziziva dzari kutovaka. Ndichitovapa pressure kumashure. Ini pressure ndokupaka pressure ndokupa kumashure. Tokuya tokupa pressure faka pressure. Saka itai kuti muone something chamungaita ndati as that's me must aiwa that's you babu that's you sure. Ipapo ya au kambe amanga okhuluma iqiniso lapho uwe manje sesikhathi sifikile sokuthi uyehle kancane sisi wami. I'm saying this out of love. Uyehle kancane. Uyazi ukuthi lezi zinto izase social media ziyahlala la. Angeke zisuke zisebenze sikhona in the years to come. So awufuni ukuthi abazukulu nabantwana baze babone okunye izinye izinto especially ilanguage masikhuluma izinye izinto sisebenzisa amavoga. You don't want them to grow up and come and see ukuthi this is our mother, this was our mother, this is our mother. You get what I'm saying? Yeah. So guys, maspice aripo ndokumbira vanhu vemaspice please mataishe mimi achema ari kutaura kuti ari kuda kuorder in bulk. You guys don't answer your phones, you don't respond to messages. Handisi kuti mukura na business renyu kunge muri kutengesa madomasi pamusika here because yore pamusika akaona customer yauya anoresponda musiri kuresponda vanhu muri kuzvifambisa sei. Responda ivana atidi kuti mutyaye masauzi akadzikira kuSA yezvo zvikuda imi musiri kudaira vanhu vanenge vaida kutenga maspice. Indai mutengesere vanhu maspice guys. Munhu wese takananga ku premium spice. Kune maspice manyuwana akaedhwa ipapa akawedzigwa guys. Ndaitotry hangu nesuru ndichito mama wacho ndakamaisa mawages ndakaisa muchi fryer hanimona anotonaka. Nhasi ndichinzi mupami nevana ndikati aiwa makona ndizonchita ita imi
Andimoona. Saka kune maspice manyuwa nakawedzerwa. Kana wanga uri kumashure une old spices, there are new spices that have been added on the list. Antika tengai spice rava ari bhuruvari ende rinonhuhwirira. Izvozvo zvichiri muri mufoni umu. Dera ari kuzoshanda izvo zvinatoka kutobika so. Dei mushtori wai muri kwamuri koko. Hanzi mabasa amuti akashoreka ndiwo atori nemari. Havazvizivi. Havazvizivi. Kuti mabasa ari nyadzisi. Inda unowa chanzi maspice ateswa nemari kuZimbabwe ndoda kutohodhera mwana wangu kwamutari. Good one. Black Saturdays. Tengera mwana tengese. Ngaite pocket money yake notengesa maspice. Gasa yachikumbira bhuku ngatengese maspice. Teach them, train them when they are still young. Catch them young. Vachiri vadiki vadzidzisei vachiri vadiki. Vadzidzisei vachiri vadiki. Vanhu vari kuUK musakanga makutengerawo mafuta ndisapotewo. Atika musakanga makuti ndikutengesawo mafuta angu kuUK mosapota semasapota anoita mazuva nezuva aya nokuti munodadisa zvemi. Anombopera kuti nyakushayikwa chaiko. Hanimona saka mafuta aveko. Anditika mafuta avako tenga mafuta ako. Antika uve nawo obva watenga futi vane vaya vada mawigi akareba aveko wotenga futi mawigi enyakareba muchene muslesle December asvika kana muchiuya kuno kuAfrica kunoko maybe da kuya muchionekera kuti muri kubva diaspora haikona kuti amwe muri kubva kwakiti yatsosai muchibva kuburuka ndege unenge wabva buruka kata woburuka une zvibvudzi pfeka wigi uvhundusire Antika maka munochena imi wakanzochena woyesopfeka ziwigi rako woyesera murungoti ziboni fero kudai uchiburuka uchiti sili yego back wakapfeka wigi. Antika muda mchitisapota ona kama aripo maspice kwamkukwazva dzangu kwagodhonuko kwamkoma godhonuko maspice ariti maningima uyu mafuta ariti montenga mafuta. Antika premium spices chichemo chedu chihombe vanhu vekuUK vari kutsvaga maspice. Please titireiwo tiramba tikwisa ifaka pressure titireiwo kuti maspice awanikwe ariko kuUK. Please, we don't know how, but can you please make sure kuti maspice asvika ndokudzai kuti mari yenyu chaichaika vanoda zvekubika vakadza ariko kuUK iko ndokune mari yenyuko because maspice enyu anonaka ndochokwadi nozvitengesa ega. Okay. Hello babes. Hello. Yes. Hi, SIS MELLY, how are you? Ndiripo kuri sei? Ndiripo. Ndaona pakaiswa kuti mune SOS. Richiripo here. Oh. Ndiana isa tinti SOS. Izvo. Ndaona inoti paYouTube. Musanyevegwa ndase kumanenge vangoisa makaption ekuti vanhu vaende kunoona live uko kuYouTube. Caption inenge yangorwa nevakomana kuti muinde kulive. Aiwa ndina mazinditi zvemaCOS handigari kuUK ndogara kuAfrica. Alright. Aiwa ndakungoti pamwe pane link mune link. Aiwa link rakanga riripo haro link asi kuti vakazoti havachadi mazimba. Kwai munokonzeresa. Sendo nyaya yatakatogarira palive tichitaura izvozvi. Alright. So guys, munose kunoda maspice antika munose ande kumaspice. Please, we premium isa kuinda kunyaya dzedu dzatafambira pano. Imi make sure kuti mu comment section muri kutevedza. Muchitevedza muchibata ndosara kutenga maspice mumatengesere maspice. Naika, right. Hande kunyaya yedu yanhasi yatunganza pano. Apimekweo. Guys, mungozvizivawo kuti mukana unouya tovhurika kwenzi masimba pinda yapa muitewo zvakadai. So in fact ndisati ndaenderera mberi ndofunga itozotaura kana guest apedza kutaura. Tine mudzimai womurume wokusungwa kumaCruise ship kwakanzi wakarepa wanga achipindira vanhu asi nyaya yacho tinyatso kuzoifollowa unenge asina kutobata munhu wani chibharo. Handika anenge akatobata vanhu vakati wandei nokuti kune vakawanda vari kutouya vachinyora kuti akandipindira ini akandibata hatizi. Hanimaona hasi regai ndichange ndaunza ndoda kuti tizotaura nyaya iyi tizonyatso analyze tapedza guest ataure. Saka immediately nyaya ichibuda mukadzi wake waColleta uyu abva handibata akati SIS MELLY ini ndinoda kutaura nyaya iyi ndoda kutaura zvakaitika. It's high time tichingotaura because hapa ndatonyadziswa nyika yese nezvaitika izvi. Saka ndada kuti ndichibuda pachina ndikatoti uri mukadzi wake akabva andiburitsira mapictures vachitochata vakatochata vanava akati ndiri mudzimai wake chaiye. Right. Zvisinei regai ndibate mudzimai auye afambe nebhora. Naika. Yes admin hitha muri sei? Regai tidaro.
apa college ina ichiti college munhu mudiki kuvari pinga wadaireka phone ndikuti ku college munhu mudiki ndotasa kudai ndone college zvaanotori munhu ati kureiko zviri kufamba sei zvandinetsa munoziva zvandinetsa zvisingaiti mufunge ndikati hello Aro. Muri sei? Makadi yenyu mwanangu. Tiripo makadi yenyu. Oh, okay. Imi ndimani? Imi ndini Tete. Tete as in musikana uyu ndiye muzukuru wangu. Okay, ko wainde pia mudzimai wacho? Arimo muno mwonya akurwara mino wandaudza anozi Chindo ari kubuda mututu mwenyu musikandamira kuti munhu akauya nemota utafonera timuendese kuchipatara. Saka abva Tete torai foni ndikofanira kuona kuti akubatsirwa mutsanangurewo. Saka ndo zvafa zvaitika. Zvine imi Tete munozogona kunyatsanangura iri mamusingagari nevanhu ava mumba munozonyatsogona here utsanangura? Aiwa munhu anogara naye aripo mukomo wake auya. Anogona kutaura zvese. Alright, aitanga uya ataura ke nokuti anzi guest ndofunga itori stress, ane stress. Ndambotaura naye andifonera ane stress. Nyaya chakaoma. Akuita nesuspicion yekuti ari kupota achikanganwa. Naiwa ndataura naye nini ane stress because ndachitaura naye ka. Ndichitaura naye palive handitika. Ndakuti hold on. Pandirudzoka kuti makadi yenyu SIS MELLY. Ndikati tabva tichitiraura tese uko ndichibva kwandabva kure kune mota ndichitaura ndangoti to hold on ndimbotaura nemunhu wakuti chimakadi ari kukangamwa zveshuwa is true. Arohwa neshoko. Kaembaise manje yazara vanhu ndangoti rega tiite timise muspeya because ari kublinda mututu. Ane stress. Ndataura naye aiwa I can understand. Right, sisi vacho ngavauye vatsanangure zvavo tinzwa. Uyai sisi. Okay. Online. Papa online. Ipapa mungompa iPhone. Anongotsvaka pa WhatsApp ipapa. Zvatiri kuita izvozvi. Hanzi rekeni mberichi. Pane zvataura. Hanzi izvi. Wow. Dumebari kupi? Bona zvinoita mapudzi anowira kusina hari. Ana Dumebari adi kushanda but anongorangarirwa. Pane message yauya panapa. Hi SIS MELLY diaries. I hope muri sei. I hope you have rested well. Jet lag yapera makativigira chi. Ina hangu I would like to bless Dumebi. She has been on my mind for a while. Plus ndikwekwe homi wangu. Handina hangu mari but I can try kumuhodra maspice. Mashoma maybe through you muchimubatsira one advice tichiona kuti zvinofamba sei. My name is ndobva anyora Dumebi mutegei Dumebi maspice wakutengerwa maspice nemudhayari wangu uyu asi kwai anotengwa through me ini ndichiona kuti business rako riri kufamba sei. Handiwashuwa maspice wakuhodherwa makana ungoda kupuwa mari aiwa mari haupuwi uri kutengerwa maspice uri kuhodherwa maspice hanzi utange nemaspice tiona kuti zviri kufamba sei. Saka kuna bless wako kunoku. Okay, vakufona. Hello. Hello, muri kuninzwa? Makadi yenyu? Ndiripo vangu makadi yenyu. Tiripo zvedu. Right. Ndimi maiguru maigara namai nini nemurume wavo. What happened? Chakaitika. Right. Yadzoka network yadzoka. Right. Chitanga kutaura. Okay. Saka zvinisinewo hati munhu munozosema opportunities kuti munhu ngwawana opportunity to akubudo wakuenda. Akatengesa zvinhu zvese almost everything that she had. Zvokuti even palumbu yake checho takaita ma complications.
kuti azokwanisa kubata mwana mumaoko. Akaita complication yekugiva birth, akaita complication yekuti kuhospital kwacho mabills akanga kudiwa. Takatozoita zvaizvo kuti ozofamba tichitsvaga notubatsiro kuti akwanise kubhadhara because anga injuswa aitwa semwana delaya 1. 2 mwana abudo mudumbu mudiko tinaye muchecho. Tikati ava vakuchendawo kwakutengesa nearly everything mumba munaka nechinandi kunyeperai. Inini handichimboedza pesa apa kuti ndimirowo naye nditese asi zvozvizvi ndaneta nekuti mari yacho chaicho handisisina. Apasina mari. Apa vana vachaenda kuchikoro 3.5 months munhu akaenda not even kana sendi zvaro rakakwanisa kuti atibatsiridze. Apa kune mwana aane 10 months. Mwana iyeye ndikakutorera mapictures mama kuti apa mwameno zvaida kuti aana kana chekupfeka mwana kana tauri taingonyeberwa kunzi zvazodai muri kuona. Saka samara tatozoti kutochiita sei manje izvozvizvo apa musi weThursday Friday ndopa akazoona kutoti hapasisina communication kana kuuya kana paWhatsApp kuti tichimutsvaga tomwanira papi hapana. Ndobva totanga kutoita confused angogara chichema. Ndobva yomba kwangu achichema kati sisi ndoita sei ona izvo ndakaita ndakapedza property padai ndakaziva ndisina kumbozviita. Ona vana vachiende kuchikoro kosi pane mukomana mukuru asi kuenda kuchikoro uya musikana asi kuenda futi kuchikoro ariko papa kozi yakadika. Ndangomuti aiwa ndozvo zvinoita Mwari maybe pane chimwe chinhu chaada kutigadzirira munin'ina wangu. Pamwe pane pechada kusvikawo pari nani kana gadha rananya kurema matera anonga kudata sei kuuya. Saka the situation chaina tombomira zvakanaka. Hanzi mwana wenyu mwanai? Hanzi mwana uyu mudiki mwanai? Mwana mukomana. Okay, pane munhu angati ndine hembe dzemwana musikana. Alright, hanzi mwana mukomana. Right. Maiguru havanyatsokutsanangura sematsanangurirwa ndaitwa nemuridzi wenyaya. Saka inini ndakuda kutsanangura, ndoda kuzama kutsanangura matsananguriro andiitira. Kana pane ndaposha, moti ndaposha. Kana zvirizvo mubvumirana neni. Nokuti kutsanangura kunosiyana neche. Right. Mukadzi waColleta anoti achataura zita rake. Handika vana vane muchato vanga vachigara vese kuSouth Africa. Ndizvo here? Right. Vachigara vese kuSouth Africa. Ndobva zvinhu zvatanga kuti bajei kuSouth Africa. Ndobva vadecida kuti rega mukadzi aida kuti aite zvemakosi izvo kutenga maCOS izvi vaende kunze kwenyika. Asi mari dzaidiwa kumaCOS uku dzanga dzakawandisa. Ndokubva murume ati vauya neplan B yekuti kumaCruise. Handiti ndobva paita nyaya yekuti murume akambono apply ari kune imwe nyika. Inyika ipi? Akana apply ari ku Zambia. Asvika kuZambia ikoko chakatanga kuitika nchoto atanga birwa. Iwo bamni abirwa bag nehembe dzese. Ndo applya pachanga iri bogus vanhu yavainyepa. Apa nyaya dzazotisiyanei nokuti munin'ina anoti vakaenda kuno applya. Handichika vaenda kuno applya ikoko ndobva kwanzi wanga uchishanda kupi basa vanhu vanga vari vanhu izvo zvemaCruise ship izvi wanga uchishanda kupi ndobva ati kuSouth Africa zvikanzi tione permit yeSouth Africa yacho kana wanga uchigara South Africa tione kuti mapepa anga achisa South Africa ndeyapi ndobva pashaika asi vanga vatosiya $350 mari yekutanga process ikoko iyoyo hamene kuNamibia kwacho ndikoko zvozvo zvakaitika kuNamibia zvinoitika kuZambia. Vakambozama kuZambia nekuNamibia. Alright. Saka vachizama vari vese nemukadzi. Alright. Iye kuNamibia iyi ndobva vatorerwa mari yayi. Handika ndobva paonekwa kuti hapana proof, hapana pepa rokuti ndotedza kuti akamboshanda kuSouth Africa. Right. Saka zvadaro imari iri kutsvagwa kaine mukadzi nemurume vachibuda. Zvashati zvaramba kubudirira pepa yamva vadzoka kuZimbabwe kugara. Vari kuronga still kuti vabude kunze. Handitika ndobva murume azoapply kumaCruise ship uko. Apply kumaCruise ship ndobva apindurwa kumaCruise ship ndokuenda kuinterview ndobva zvaita because aishanda kumarestaurants kuno kuSouth Africa. Right. Saka achishanda kumarestaurant anga neexperience iyoyo. Hapana pakundanzi izvo kwakunzi vakuronga kuti pochitaka kufamba sei. Ndobva murume ati wona kuti iwe mukadzi uende vakapply vese nemukadzi akatowanawo kuti iwo uendewo hazviiti because pane mwana mudiki mukadzi akachangobva kuzvara. Saka kuti uende hazvigoni. Ini ndochiinda inini ndozoita kuti uye
nevana kana ameno twaizouya kupi ameno kuda wangoda ameno zvaizofamba sei ndozokuchengeta nevana here ameno handimaona ndobva vawirirana mari hapana mukadzi ndokuenda kwamai ndokunotora deep freezer kwamai ndokuenda deep freezer ndokutengesa deep freezer ya $550 kuti vakwanise kuti vakunganidze mari ndokuona kuti mari iyi haisi kukwana ndokupindira TV yanga iri mumba mukadzi ndokutengesa uku kuzama kuti baba vaende kubasa vakanoshandawo life yedu ichaita zviri nani ndokutengesa zvinhu zvizhinji mumba ndokuti baba ndobva zvakwana zvinhu ndokupa baba mari kuti baba vaende kubasa baba ndokuenda kubasa muna July kumaCruise baba vaenda kubasa muna July end of July mukadzi achiti ko mwedzi wapera chitiona iwo baba vakatanga kuya nemastories baba voti handisi kushanda asandotanga kushanda womboti zvinhu zvakazvo hameno zvinhu hazvina kubhalansa zvinhu kudii kusvikira baba ava vanga vakudhoja mukadzi imagine munhu akaenda July uyu baba vanga vakudhoja mukadzi havachabati mukadzi kuWhatsApp vabloka mukadzi kuWhatsApp havachabatiki muri yakutsvaga mukadzi akusina kuti angabata murume onomubatipi murume anenge ari mumvura anomubatipi wabloka hakuchina saka mukadzi angoti aigara kana kwaenda aigara kana vhiki nehafu vasina kana kumboti makadini navana mukadzi asvapa kusvika pakutosara ane kamwana kadiki chichikanako animona achingokwangwa yawari ega handimazviona asi murume asingasabatiki kubva pakaita dhamari yake yaJuly iyoyo kusvikira nhasi asungwe hapana kana sendi rakambotumira mukadzi aingonetseka mukadzi achingonetsekana mukadzi angakutambisa kuteera kuFacebook profile yemurume ndoko unonyora message ikoko murume wepretenda kunge asina kuiona paFacebook profile murume aiposta mapictures ari kumvura kunana Bahamas uko murume aiposta mapicture ari kumabichi iko vanenge vaenda nezvikepe zvavo achidla mari mukadzi achitambura kuno sezvinei mukadzi nekubatikana musi last week akabva aenda pasese kujera kwaita murume achafonika akamubloka mukadzi wake wane white wedding naye ndobva aenda paprofile yemurume paFacebook ndobva anonyora kuti ndiri kuona kuti marambiro ari kuita nekuti bloka kwakaita zvawava padhuze nyika yese one day ichaona kuti uri munhu akaita sei. I think that was the first case yakaiswa nemukadzi kugununa kwemukadzi. Varume ngatimudzidze chimwe chinhu vari pacomment section apa kuti kana mukadzi akatambura newe akaridza tsamana akakukesa zvinhu zvinezvi kune zvinoitika. Mukadzi ndanotarisa profile mukaenda paprofile yaColleta uyu statement iroro riripo rakaiswa 2 weeks ago nemukadzi wacho. Paakaisa comment iroro pakabva pauya after comment akaisa kudhara pazoitika macases ekuti akapindira vanhu kumaCruise kwanga shanda ndobva apindira muguest na 4 am akanoripa guest. Muri kunzwa guest ikabva yaripota guest yaripota yazoripota yabuda nyaya yakurumbira kumaCruise kune muZimbabwe akaripa. Handimona atotogwa nemapurisa atoswa kunoenda over kumapurisa kuFBI kana kuti chii amene mapurisa ari kunoenda over kwari inyaya iripi yemunhu akapindira akaripa guest muchikepe umu. Ndo pachizoitawo magatsi vamwe vakachizoenda pacomment yemukadzi yakanyogwa 2 weeks ago vakazonyorawo recent umwe akati akandirepawo. Ava ndofunga ndeava vakushanda navo pai vachishanda navo maCruise. Saka mukaenda pamakopa 3 dio I think pane vanhu 3 vakapindi vari kuti vakarepwa nemukadzi nemukomana uyu naColleta. As we speak right now, Colleta is in the holding cells. Akatoitwa hand over kuFBI. Bomene kunyika kwaari kuko kwabatigwa uko. So iswa kuFBI kuti akwanise kutongerwa ikoko. Rape. Akabloka mukadzi wake. Ane chinhu chepakati pemakumbo changofanana nechaenda kunorepa. Because haachadi akuda hameno kuti handizivi hameno. Nasi avharigwa irepi. Asiya mukadzi nevana aenda kucheri. Mukadzi pena ndishaura naye mukadzi anitumira mapictures ake akasimba hana ndi pakunze ndekuti ndikutadzei saka ndikutadza azvizoiti akantadza mapictures ake iko zvino zvaari ndawatsitsi zvaitika pavhikiro ririka ndawatsitsi ndikati ko zvikanzikana sipi kugeza cheche pambiri pangu handina yekugeza mvura cheche nduza makumwe haisi kupinda abvarowa neshoko yezvinhu zvauya izvi haana kudzwa nemurume because murume akabva batwa akavharigwa azviona pasocial media kuti baba vakasungwa because baba vangu vakabloka mukadzi vari kunzi vakarepa chi vakanga vakabata munhu chibharo pamapatizouya vamwe vasikana of which I would like to believe kuti vasikana vachana nava vangu vachinyara kunotaura mungotiziva mazimba vanenge vachizoenda kunoripotawo manje. Saka ane 3 counts dzake aenda apiwa aiswa kuFBI ane 3 counts dzake dzakamirira dzerape. Shavire nambu nakaenda July, August, September, October 3 months. October chango tanga futi 2 months
asvika nekupara. Nhai mai guru, toda kukubvunzai, baunini venyu ava hunhu hwavo hwakamira sei? Kutoshamisika nazvo nokuti munoziva kuti paakaenda takaenda zvaitaurirana semukadzi nemurume tichiona hunhu kuti vanga vari baba vanga vari right. Tikati regai titiwo baba vaite sei vaendi vanoshandira mhuri. Saka zvese zvazoitika zvine ndosaka muningi wangu muri kuona state yave izvozvizvi mamirire zvaita ishoko kozi zvinhu zvaakasina kumbotarisana kuti atambudzira takambozviona. Aiwa but imimi murume asingachengeti mai vake maiti murume kwahere kwai mai vake hachengeti wani wangu mai vake akanga asikachengeti asi munoziva unongochiti hunhu hwekuti akaita zvekuti akaita kunga imbwa zvakatiitira izvika unongosinoziva kuti imwe rumwe rutivi rweupenyu hwake rwakavanzika zvetanga tisikazivi nokuti izvozvi pamwe munogona kuve mai vanzigwa imimi vemhuri zvikazonyatsoda kunyatsotsvagwa chaiko chaiko munogona kuona pamakabata vanhu vakati wandei even kumarani kwamunogara but vanhu vanenge vachingonyarara vachitya mozati mazimbabwe tinotya nokuti repu kuona munhu aita chivindi chekunovhurira guest mukruise ndosweya kudai haana kutanga nhasi. This is not a start guys. Kunovhurira guest kuda ndeyeamerica kana kuti ndeyekupi iri mucruise ship kunovhurira kuti ndoda kunopinda kunorepa moti munhu wekuti atanga kuita repu nhasi haana kutanga nhasi. Akatoitika inini guest ndindakatotaura nayo munin'ina wangu atobatwa neshoko. Saka mukadzi uyu akafona kumessenger muronzwa paFacebook kumessenger kwekwe. Saka munin'ina wangu anga asina kutotarisa mafone calls ekumessenger paakaona zvangatoine state of shoko. Patakazoenda kumessenger mai ndopeta kwaona but uyu haasiriye kawamataura naye mimi haasiriye aripota Nyaya is not the one who report wamataura naye uyu ndiye mumwe wechitugu uchu munhu arepiwa apindigwa na4 igest akapindigwa na4 kuseni igest ndiyo guest yacho yakaita kuti azosungwa guest muZimbabwe uyu anga apinda mucruise achienda kuno cruise. Aiwa no sorry ndikuwa pane peta ndikutaura kuti inini ndizozive kuti amini nyaya iyi kuti ndinatsoziva kuti zvechokwadi akatozviita ende ari mukati memaoko memapurisa iye nyakubatwa chibha ndiye akatifonera vatinazomufonera isu. Aiwa maiguru nzwai nyaya yaminisa kumapurisa ndeye guest kanjiti guest ndinoreva vakapinda muchikepe vachiinda kunodlamaridza vo vari muchikepe vachifamba nechikepe vachiinda kwavainda ndiye munhu waakapindira na4 kuseni akanobata chibharo. Then nyaya iyi yabuda kuti college akasungwa abata munhu chibharo ichangoitika abata munhu chibharo pazoita wamataura naye imimi azouya akataura kuti neni patakatete vachona vati akabata muzukuru wangu muzumuroro wangu ikati muzukuru wangu chibharo handi pakazouya akabatwa chibharo umwe achiti neni akandibata chibharo handika ndiye munhu azokufonerai kumessenger asi hasiriye munhu asungisa ushu ava vakanazoenda kunosungisa vaenda kunosungisa izvozvi kechitu because avatobvunza mukadzi kuti ndiwe here mukadzi wacho nauye akati mapicture ndikuona ndini papicture vanhu 2 vakasiyana. Maita era imimi asi mukadzi anozviziva vanhu 2 vakasiyana amusungisa neuyu atozobudikira pacomment aona nyaya yekusungwa kwauyuyu ndopakati neni akandibata chibharo means zvakaitika ndofunga kumavhiki apfuura kana kuti kupi uku amen ndosaka ndati uyu munhu anataka kubata munhu chibharo nhasi zvinhu zvakachitika but fear yekutaura nefear yevanhu nepride yekunzi vanhu vakuti ndakarepiwa munhu anosvika pakungonyarara chokwadi saka musati mambonzwa kana taurai ndo zvakukutaura handingazvirambe nekuti unongosikazivi mozokadanana nemunhu ka unongosikatoziva mabasa ake anonga akambobata pamwe kumashuroko zvechokwadi nekuti nesuwo takatoshamisika kuti shuwa munhu wati waenda kubasa nenhamo yawasiya mumba nemamiriro akaita nyika yedu yeZimbabwe kwakunosvika here chokwadi kwangoti pasina 3-4 months wakutobata vanhu zvibharo. Amusungisa hahasi muzimba because kuna matotaura tanzi a few weeks ago akanga abloka hama dzake dzese vakatanga mukabva vanhu hama dzake dzakataka kumutsvaga kusocial media
achila zvake mari ari paBahamas. Chokwadi mufunge kukanganwa kuti akasiya mwana mucheche wasina mbotengera kana napkin. Anzanonzi KoLeta ani? KoLeta ani? Senemi yake? Gurundoro. Maduveko. Anonzi Maduveko. Ndizvozvo Maduveko eGurundoro ndiro. Azve Maduveko Gurundoro ndi Maduveko. Tatemishas Maduveko. All right, okay. Right, saka anonzi Koleni Maduveko pa Facebook. Anonzi Colette Maduveko pa Facebook. Colette Maduveko ndo star rake. Anomaona Colette Maduveko. Pa Facebook Mukarinda pane picture yake achidlanyika rutivi fani ari mumvura. Achidlanyika rutivi chose uyu ari muzvake mumvura kuBahamas. Muri kumuona ka? Ziri joy zvadzo dziri mumvura idzi. Right. Saka mamuona ka? College Gurundoro Maduveko ndo zita rake. Handi mazviona. Right. Saka musikadzi uyu asara guys ari pane kamwana kadiki atoriwo munhu ari kutonetseka nekuchupikawo. Handitika kana paine maweusha ndamukandira usipi wekugeza. Kana pane vanoda kumukandira usipi wekuwachisa manapkin emwana. Kana pane vanoda kumukandira madhaipa. Kana izvozvi right now munhu ari kungodzembereka ari kungofamba atozivi kuti ari kubva kana kuuya kana kuti ari kuenda. Munhu anditori nedepression. Asi chaagona kundidza ndechekuti simeri ndakaomegwa ndosana chinisana nemurume ndosaka akasvapa kundibloka. Anomaona uchingowa kupusha kuti unoda kumubatsira ndoda kupinda namba dzake pano andika mubatei anti musamubata kuenda notsvaka makuwa mubatei muchinomupawo something chekuti abatsirikane nevana. Andi muri kunzwa right. Tipei namba yake inoti kudi 0771 mirai +263 anditi 771 071 okay 0713 713 01 7635 7635 anditika 5 right. Saka ndapina guys mubateiwo vedu we ari kuda kubva kusipo yekugeza chatinacho ngatibatsirei mwana uyu chatinacho ngatibatsirei umwe uyu wasikana akasiyiwa pamwe izvi yatove double tragedy. Zingurume raenda FBI uchabuda after 20 years handi mazviona. Saka ndochi as the allegations they are very serious, these allegations, and now it's not like pane one nikikiri pane one victim. No, my victims are 2 or 3 vabudikira after kwabuda 1 asiri wemuZimbabwe aripota nyaya iyi then kwavakazobuda maZimbabwe achanda mumaCruise mo anumurikuona. Saka pari serious pakaipa. My guru maita basi. Thank you very much. Regaiti mbotaura nevanhu kunoko maita ndozo monditiwo moti kuna mali yagetiwo soon but chamucheka hangu. Okay, thank you so much. All right, son. Right. Handiti maona. Saka tochidzokera to the lesson of this story. Handitika sorry yenyu varume munogona kuzondivenga zvese nevakadzi asi ini mungoziva kuti sasisi venyika ndinongoya ndishara chokwadi ndoinda. Hanimuona baba namai ava vakatengesa zvinhu mumba. Mai vakaita sacrifice kutengesa kubvuma kuti vatore kubva kuTV yevana kubva kuchikwa imba makasara musina chinhu makasara mubhedha chite nemakapu nendiro nechikabhodhi zvese vakatengesa kuti baba akwanise kuenda. Baba vakwanisa kuenda kudaro baba vakashoka nakirwa nenyika vakatanga kudla nyika rutivi vari kuBahamas uko vachikangamwa mukadzi vakatanga kuita zvokuti ndasvika pakuti maybe I've made it in life ndakuchiita zvokuchirepa vanhu. Mukadzi akanyora mukaenda noverenga makomenti andiri kukudzai mukadzi akatonyora achitotaura kunun'una kwake hapana kuita 2 weeks murume abva asungwa. Varume ndati mudze chimwe chinhu 1 pamunofamba muchizvita vana boss champion vana boss mene kunze uko vakadzi vanenge vakupai mablessings. Munenge mune mablessings emadzimai enyu. Munenge mune mablessings emadzimai enyu aya. Madzimai enyu akangoti mwa kana kuti akaridza tsawanda akangotsamwa ndinokuudzai chero muchizviti makadziza makadini. Mwa yake mukadzi inokuita kuti ubude pakabhenda chocho chikanodiwa nemurume pakadini zvakaita sei chinobhenda chinokubhenderai. Mablessings enyu musatore vakadzi umwe akanorora mukadzi wako
Quite smelly ndibate ndikudze truth about munhu uyu. Do first husband. Oh. Oho. Masi, we are saying okay, Masi. Very good Masi Shumba. Nikanise namba yangu nyansofona mningine. Zvinoda ndobobisa ningi namba yavaya tomboisa. Shundoisa. Na imi ipayoka Masi namba yangu. Ipayiwo Masi namba yangu. Mchinzwa Nyaya. Na nisina kutoiona. There's more to the story. Ndataura ndikata zviti kuti ite first time yake munhu uyu atori nhubu uyu munhu. Itori nhubu munhu uyu. Kwanzi kunyeba kuti vaigara ku South. Aish. Vaigara Botswana. Kuda nisina kuisisa South Botswana. Asipata ugazve diaspora. Kuda ndindakanganza hangu ipapa njasi. Right, mira ndise namba. Masafoni. Hey. Hey. Right, Masi namba iyo. Namba iyo Masi. Na Masivanda namba iyo iripo iyo. Kwe Masivanda wogorora na budise izvi. Handi muri moko kwa iguru ndoro ishumba. Wakarora na botere Masi. Ewa samwe mukadzi inopa munyama. Inopa munyama mukuru. Fona Masi namba ndakaisapo. Zako okala manje. Chirege mnyatsinzwa unhu wemurume uyu. Chirege mnyatsinzwa zvizere na Masi. Regai ndikufona. Alright, fona ako Masi aiwa tiripo. Fona zvako ndine mamitsika nganda kubuda tent. Dzichipo to 4. Fona ako Masi. Hanzi mukadzi aingoti enjoy. Mukadzi aingoti enjoy. Asi enjoy yako kaita sanga iri enjoy kurwadziwa. Yanga iri enjoy yekurwadziwa. Kana kanisome novita sa enjoy yanyu kwende mukadzi kuti ndablockwa kwese. Saka unongononyupa nevamoni panongononyora. Kwai picture raisa remura profile picture mchecho yakaisai. Akatozoisa aona kuti baba vakuda kumuto mublock. Hameno kuti zviri kufamba sei ndo pakatoona kuti rega ndiningirire. Rega ndise profile yemuchato. Ndikaitimirire masafoni. Aiginwa makomenti ake. Munona nyaya idzi nezuro just yesterday ndandine mukadzi asi ndachida kukudza apa sandapedza zvinopazonyora Masi. Ndandine mukadzi mudhayari wangu pano akandifonera wachichema musodzi. Vakomana kana zvaigona akaenda kuda kungotlovesa kawani. Vakadzi tangai kuenda. Ndine mudhayari wangu nezuro aishungurudzika zvisingaiti nezuro. Achishungurudzika nezuro. Murume akaendawo. Murume angoendawo angakuta zvoti kwaenda kwa COVID. Omboti ndazodini achipa excuses mari kana kutumira mukadzi ndobva zatawo investigations ake nezvakaitawo ndobva tofind out kune akutoitikwa mapepa. Asiri mukadzi kuti aende. Ndakatopinda busy kutaura nezuro. Uchaziva kuti akaremegwa munhu arikutadza kana kudii. Nezuro. Zuro. Pamwari mu comment section nezuro. Amen. Vakadzi kana mumba menyu mawirirana kuti moita zvedhiaspora. Chitangai kuinda imimi. Varume votevera. Nokuti ima mukangamwi zvekumhanya. Asi varume vanokangana. Zvokutokangamwa chaiko. Akangosvika kunze kwenyika uko. Akangosvika kunze kwenyika akatongoona magetsi. Akatongoona hameno zvanenge atoona. Matosara mainhiya. Muchosara makati goma akagarira vana. Maiziva nyaya yemurume wekuZimbabwe. Wokubva kuZimbabwe. Akauya South Africa achita magreen achitsvaga green pastures muno South Africa muno. Akagara akatanga kuona sokuti mhuri yekuZimbabwe aitaona magaro zvitundu museve zvemagaro zvakaona muno South Africa muno. Akabva anyenga akabva adiwa nevemagaro ivava. Akabva bloka mhuri yake zvokutobloka mhuri. Pakapera gore vachimutsvaga vakamutsvaga mafacebook vamutsvaga pai. Vanhu vakatosvika 2 years 3 years mukadzi vakasvika pakutomuchema. Vakaita funeral yemunhu asipo. Vakanoriga coffin chita munhu akafa. There was no trace of him. Akabachinja zvese. Remona. Ndokubva azobudikira pamapiano apa. Vakaitwa show guys emapiano kubawa kwavanga variko. Baba vakabudikira pavideo achitambisa dumba vakutogona kutamba mapiano muno. Vachitorova mapiano kudai so. Vapeta munhu akona akati, "Ha,
vakabva kuita munyambo vanotogwa ipapo pacho pavaitamba ivavoka mabloga ekuno South Africa tobva kungonotsera vanhu vaitamba ipapo baba vari busy vakati batanira chitoda chidimbu chavo vachito tobva ti ha munhu uyu ndomuziva tobva ti munhu uyu asiri kuchemwachidza akafa here uyu tobva totora screenshot ndomutsitsadza mai vakati vakati ndiye murume wangu nevana mwana akakwira bhazi kukwira bhazi kuaudzwa anoti akazobvunza kabloga kuti tavheni yekupi yakatogwa nikiri vachienda kutsvaga munhu kusaiti uko mukadzi akaita kunga chapenga chafa mai mwana achivava kuti munhu takachema munhu ndatoita muvhu one upenyu hwangu baba abudazve vachirava mapiyano zvavachitambisa dombura vavo vakabata bhodho vakanga makuti vanotogwa mapikicha after 3-4 years vachitonzi vakafa after 3-4 years nhamba yangu iri pinned up iye ndakapina apa nhamba iyi iri pinned apa pasapa vachitoreva mapiyano mudhara uye vachingoti mudhara achauya ndinyerere mudhara achauya mudhara achitonha joy yaSouth Africa kubva anga awana vematako makuru iyo vekuno kuSouth Africa kutobuda kwanzi mwana yako kunosvika mai mwana kutavheni kwakunotsvaga kutavheni kune murume uyu nepikicha zvikanzi siyamazi louhlala lapa what's going on asi nyika yako naye masi ndeyema uyu iringoti connecting asi ndedzoze anonzi maVPN iri kuti network yako haisapoti kufona asi nyika dzeindi dzemaVPN vakudzi siyamazi unohlala lapo une mufazi womuzulu vahlala lapo achinosvika papa ya mwana achinopinda kudai so baba kuramba mwana kuti kwemina mutwana wami wena mina kwazi mina nafazi mina ngina vantwana achibhilivhisa kave matako makura hanzi nambenyi kunetsa masi ndori kufana nefoni yakanzi Clio yako foni ndori kunetsa iri kuti haisapoti maWhatsApp uri kunyika dzinoshandisa maVPN iri senda message paWhatsApp nditrai kufonera bheki senda message hanzi simeli ndine confession yandinayo maybe ndikaireurura yangu ihombe inotoda audio simeli kana muchitendera ane confession iri kuuya alright my sister ndiri palive izvozvi but ndogona kuisa audio zvako kana kuti ndogona kufonera palive apa ubva kukonfesa pane ngati kwa nyaya yangu ihombe unoda kukonfesa nyaya yake saka hamene kuti nyaya yacho yakamira sei ndaichakufana futi aiwa masi kana uri uri kufona iyi yakanzi ine chimunhu chine kadhori namba ndakana 20 foni yako yangu inondipa nefeedback foni yako iwe ndio isingasapoti maWhatsApp calls I don't know kuti une data yako kana data kuti chi handizivi handisi kuzwa kuti zviri kufamba sei I don't know isa audio masi chisa audio masi isa audio paWhatsApp yangu ipapa isa audio paWhatsApp toita zvokuridza audio isa audio uchitsanangurire zvizere pamunhu pakaipa mai mwana pakaipa murume kunoramba mwana kwai I don't know hangimazi lo mutona wavanhu hangimazi achiramba mwana wake pamberi pematako makuru emaspika maziamplifier ekusurisa varume ndo zvavanoita saka guys kana mafunga zvokuti senyika okay yazoita manje hello ya yanga iri network yako kuri sei ndazoswitcha wifi yangu amwe inotenga isiri kusapota se but ndazoswitcha on VPN alright ndimika muna ex husband adai kurepa vanhu murume anonzi Colette Madreko ndo senemu yanoshandisa inova senemu yakatoriswa nabamunini murume munin'ina wamai vake okay avo vari kuti guru ndorava vari kuzama kunzvenga kuda kufungidzira kuti munhu anozikamwa ndo baba vevana vangu inini mune vana vangani tine vana 2 musikana nemukomana alright avo vatiziva mainini avo vakambondituka zvokundituka zviya mainini ava ndichizama kuda kuvaonesa nezvemurume wedu uyu adai kusungwa nasu vakandituka kundinyavaidzana nhasi maaudio avo vachindishaudha ndinawo
vana vangu ndinodzidzisa ndega vasisimeli vana vangu vanoenda high school boarding kuzimbabwe college ndostaira dzake idzodzo dzekusachengeta vana hachengeti mwana kana dziri nyaya dzechihuri haana mbobvera akagara kuSouth Africa zvamamuchidzonzanzi aishanda kumarestaurants kuSouth Africa vaigara kubotswana kunonzi kumukane block 9 ndokwavaigara vanhu ava ndaigara naColleta inini kubotswana ndikamusiya Colleta ndaona kuti zveupenyu hwaColleta ndakutadza manzo saka ava kana vachitaura ngavataure statement echokwadi tivabatsire sinoziva ndakagara naColleta for 14 good years dzakareba kusvika ndizomusiya zvakazoita uyu mukadzi uyu manje vakanga vari kubotswana achiita zvekutengesera vanhu mapiritsi achibaya vanhu majadheu kubotswana iyeye mukadzi uyu achiziwa nasu vachibaya vanhu majadheu vachitengesera vanhu mapiritsi efamily planning vakakuruka vanhu vakatiza vose murume nemukadzi vakatiza kubotswana vakasara vachitsvakwa vatiza botswana vanhu ava okay pamwe ndosaka varasisa kuti SA pamwe ndosaka varasisa kuti SA ndoba vadasisa kuti SA vaisagara kuSA vanambovhara vakagara kuSA vaigara kubotswana Colleta kuti ainde kuuniversity certificate reIT raainaro kwai anoita zveIT ya anoita zveIT ndizvozvo ndakabhadhara school fees yekuti tiri pamwe nchiti murume wangu I was very young by that time I think akandiroora ndandiine 19 years because first born yedu Michael arikuita form 4 right now arikutonyora gore rino mwana wedu wekutanga akanditora ndiri mhandara vhigi ndisingatombozivi murume uyu kutondiroora kwakaita akatoita zvekutondibata chibharo ndikaita nhumbu ndazvitaura inini hazvina kutanga nhasi ndazvitaura utaura chokwadi hazvina kutanga nhasi ndazvitaura saka wakanga wabhodana naye kuti wangobatwa chibharo you know like itaidanana ndai munongoziva kuti we started the relationship I was doing form 5 by that time ndichidanana naye murume handiti saka zvezvokuti sisi vake vakatoshayika vainzi kudzai vakashayika ndobva wauya kuzonditora kanditi ndiperekedze kumba inini hadini nokuti kumba uku munhu ariko ndobva vatoti regedza ndiende pamashopusi kanotenga usai ndobva ndadzoka saka ndakasara ndakagara mumba hadini literally raino kuti munhu ari mumumba hana uzviziva ndokundibata kwaakaita ndakashaya paomens kurwisa ndikatomutaura kuti amgoi ndakaenda kumba kwedu ndakamonera tauro regreen nanhasi ndinaro sketi yangu yanda ndakapfeka yewhite yakazara ropa manzwa akazviziva kuti ndaita nhumbu azviziva kuti ndaita nhumbu akaenda kumba kweshamwari yamama vangu kunovaudza kuti mwana uyu ane nhumbu ndeyangu ndinokuhistiri uyu mukadzi waanayo haana histiri yaColleta yaanoziva more than mimi ndinoziva Colleta A to Z ko mukadzi ataura nyaya yekuti pane vana vangani vana vava no mukadzi uyu pane paakatanga kuenda kubotswana pakanoita umwe mwana ndikatonzwa kuti mwana uya anzi akashayika anditi ayika ndakatombozvoringe ndichida kubata maoko ndikati komusatana amudarirei ndiniwo ndichitotaura nasisi vaColleta vari kuzvisha vanoko ndikati kosatana amudarirei ndizvita sezifi inini ndawisha kufa kwemwana uyu mukadzi uyu nanhasi maaudio ake sisi MELLY ndogona kuzokufowadhirai ndinawo akatukirira redzinza rekumba kweda ndakana kumudaira mukadzi uyu ndikamutora ndikutaurire chokwadi chandinoziva ndechekuti Mwari vari kumusoro kudenga ukarisi benzi vanodaira ndozvandakamuudza munhu kana ari akateerera ndakamuudza ndikati Mwari vari kumusoro kudenga harisi benzi vanodaira akandituka akati unozivei ndikati imi maitukana namakanga motukanira nei mukadzi uyu ane munhu uyoya anofarira zvefight zvikuru haagoni kutaudza nevanhu zvakanaka iye mukadzi achiziwa okay munhu uyo anozvifila kuti ndiri pano you know akandipromisa kuti anoda kupa manje aipromisa munhu asingazivi kuti haasati akambondiona
akanyengwa paFacebook mukadzi uyu akatumirwa mari yebhasi kukwira kubva kuHarare kuya kuBotswana. Kwemi information usei makaiwana ipi maiguru? Ndati handina chandisingazivi kani. Imagine kuti mumusha mawakaroorwa wakagara 14 good years ugodadzazana information. Hey. Pane munhu aikupa information. Gara 14 good years. Pane munhu aikupa information omufamily. Vanhu vamufamily maona nhasi they still love me but handine naye. Ndakavaudza kuti mwana wamai handine naye. Ndakatadza kurarama naye. Chandakamusiyira kule Chihure ndo chandakamusiyira. Handinambomusiyira zvimwe zvinhu. Ndakamusiyira Chihure. Ndikaona kuti uyu munhu handikwanisi kurarama naye. Ndakavhura kambani naye murume uyu muBotswana. Botswana yese vanhu vari pano palife vari Botswana vari kugara kuKaburoni vachiona life iyi vachakomenda zvandiri kutaura vanotozviziva ende vanotoziva kuti mukadzi waColleta wavanoziva ndini. Uyu akazouya akada kuitama kuzviintroduce. Anozvimanikidza vabira vanhu vari kuBotswana uko vakanotata muchato kukotuko. Paanga akamira iye murume ane suti yegrey. Murume ane suti yegrey handisi ndisisi mukadzi here vanga vane dress rine maruva egreen kana kuti erudzi. Hariso mapicha amatumidziko. Mapicha ndamaona paFacebook. Mapicha mamwana paFacebook. A lot has been happening SIS MELLY. Zvire kuti misodzi yemukadzi emu unenge zvino zvakamurwadza nokuti chakaitika inini ndichimusiya murume handigoni kuramba ndichirondedzera. Aiwa rondedzera henyu maini maiguru rondedzera henyu aiwa tisympathize nemi rondedzera henyu. Mwari uri kumusoro kudenga parisi benzi SIS MELLY. Manzwa. Auya aroorwa mukadzi uyu vakanditsvaka vega paFacebook iye nemurume wake. Vakati tiri kudawo masaizi ehembe dzevana tiri kuenda kuZimbabwe muna April. Ndikatoti pamwe baba vevana ufungidzira kutengera vana uchi hembe. Ndava masaizi paya ndapedza kwapa masaizi zvikanzi pachitoda kuita maDNA test. Murikunzwa? Ndikati ndikati ndiColleta here ari kutaipa kuti DNA test. Ari kutaipa kuti DNA test. Ndiye murume akandibvisa virginity yangu SIS MELLY. Iye watiri kutaura nezvake asungwa nhasi uyu. Anonzi Colleta madhuweko. Ndozi tari pamapepa ake ese kwete guru. Mukamutsvaka muchiti Colleta guru ndo ramuwani. Anonzi Colleta madhuweko. Pamusha pawo paChivhu apa ndo pavanobva. Akakurira pamashava apa ndo paakakurira. Akanga achishanda paMimosa Mine kuzvishavano. Kuti atanga kuenda kuBotswana Colleta ndini ndakamutoresa passport. Akagara muHarare akagara kumba sekuru vangu adzonza mai vangu ndovaita teke naye kusvika azokwira bhazi aende kuBotswana. Akanogara kuBotswana like 9 months. Ndandina mwana wangu mukomana kutanga. Mwana wangu lucky enough my father was still alive. Ndovaita teke nemwana wangu. Paakazotanga kutumira grocery dzanga dza after 9 months. Ndakazokwira inini kuenda kuBotswana that 2009 ndichienda kuBotswana. But haana kuvera achinja unhu hwake. Asi pama muchigara naye mimi hapana besides mimi pamakarepiwa mukaita nhumbu apa because kutobatwa kukoko muchinana but musina kubvumirana muri mwana mudiki kutokubata kwakaita even though akazokurorai handika itori repi akaita hapana here kana zoboita mamwe makunga zvangu ndaida kutoenda kunoripota ndobva zvanzi sevanhu vaidanana sometimes zvimwe zvinhu unenge usina idea ndobva vakurumidza kuungana sefamily ndobva vaenda kumba kwedu kunoroora ndokuzogara mese kwamakaita right asi mogara mose hapana mboita sviri nyore kupe kana zvichii zvevanhu vaimboya takabatwawo wakatimanikidza aiwa kumanikidza kuti akambonge ari pamwe munhu tiri kuBotswana asi chandinoziva ndechekuti ainyenga achienda aitombono kunyenga here zvekunyenga izvo ndinoto handiudzirwe nezvake akamboroorwa nomwe mudzezuru ainzi Venia vakambogara vese kugore izvozvo zvaitika ini ndakazosiya zvangu pandakamusiya ndakambogara muBotswana for 2 years mba ndazobuda zvangu muBotswana mba ndaiya kunyika kuno kwandiri but munhu wokunyenga uhu anambofera kauregedza ndo ainga ri breakfast yake iyo murume wenyeri adori dhimoni chairo
idhimoni ritori maari rokuti hakwanisi kurarama asingaoni panovhunwirira pakati pemakumba. Kopeni papa asinganhwirire. Ndozvaari nyange painhwirira sesimeli saka munhu kana ane shai rake ndingamubata. Haungasemubati. Andingamubati ndikakusendera mapictures angu nyange ndikakuti tena phone kuti video call andiona real life. You don't even believe kuti why murume aita mashiripita akadai. Ndinorwadziwa zvangu kana uyu akazosara achizvara umwe mwana achifungidzira kuti zvaari kuitira Colleta munhu mupenyu. Akandituka mukadzi uyu manzwa. Akandituka ndikamubvunza mubvunzo kuti uko unonditukirei unondiziva handikuzivi. Colleta wacho ndinomuda handimudi ko reason yauri kundituka ndeyei. I think aifungidzira kuti ndichange zenge ndichiclaima kuti Colleta ngaandipe mari. Colleta haana mufera akadzidzisa vana vake kusvika nhasi. Last born yake andakaita naye iri kuita form 1 paboarding school right now. Ndini ndinobhadhara school fees, ndini zati adya, ndinotenga uniform, ndini ndinoita everything. Saka kana ava vachitaura paFacebook vairasha nokuti ndichakorekta nemadzisi dzavachataura ndichadzicorekta ndiri pano. Zvino nyaya iyi pane kwaichainda here? Pane kwaichainda here nyaya iyi yakuti matomira kuti inini ndichange ndiripo ndichikorekta nemadzisi dzavanenge vachitaura? Uyu asungwa anga aripire mhosva dzake kana chitori rape case ngaaende kujero. Zvokuti kwaine kwaishanda ava nabasa nawo ina nayo ndine nawo imhosva yangu here SIS MELLY ngamuchengetowo vana asi zvandiri kuita. Ngachengeteona imhosva akatopiwawo chipo nemuchemwana mukomana naColleta. Handiwa Colleta murume wangu kana uyu ndiye wangu uyu. SIS MELLY mukadzi wamaodhiyo mukadzi uyu munoperegwa simba imi ndinawo maodhiyo mukadzi. Achigiya ndikamubvunza ndikati mashoko ari kutaura yafanira kunge achitaurwa nemunhukadzi akaita kunge iwewe. Anatori iye pacho zvake mukadzi uyu ane mwana wake musikana handizivi kuti mwana vake 2 here kana kuti 1 vasiri vaColleta. WaColleta ndiye 1 mucheche wamuri kunzwa achitaurwa ndiye 1 naye. Ndabva ndapera mafuta guys, ndabva ndapera power guys. Me I'm powerless. I don't know about you guys. Colleta akazvarwa 1983 musi 19 February. Ane 40 years kutaura kuno ane 40 years. Akazvarirwa pagutwa ndopaakazvarirwa. Kana vaine vanhu kana vanayo history ngavakudze pese paakararama Colleta kusvika nhasi asvika paBahamas. Paizvisenda mapicha ari mumvura akazvisenda pamwe akagara patebha akapfeka tisheti iri striped zvese izvozvo. I know everything. Guys, zvino yauya yadai senyaya muchaitonga sei? Team comment section tichaita sei apa? Mainini vari kuti ndakamira kucorrecta every lie ichabuda. Saka tichaita sei, tichaicorrecta sei nyaya? How are we going to solve this issue now? Mainini vanga vauya vachiti vari kumbira rubatsiro rwuri kubva kusipo kugeza chaiko, vari kumbira kana chekudya chaicho kana chii. Zvino maiguru vauya vari kuti ndomwaya jecha tongotamburawo tusi zvakafanana. Because vaizvidza mbinga maiguru mainini vaizvidza mbinga vachiti ini ndine mari yangu ini ndine maaudio avo komadi kuplaya maaudio timbohwa maaudio acho napamwe hana kunyanya kushata pamwe mungowedzererawo ndoplaya imaaudio tiwe kana vachitsvaka help kana gaZimbabwe yachinoda kuvapa rubatsiro ngaivape. Zimbabwe yakasununguka kubatsira munhu wese waanoda ngavabatsirwe help. Kana vasina kubatsirika pamwana havana mhosva vaya vakaputirwa nerudo haisi mhosva yavo. Asi ndati ndivayeuchidze kuti mashoko avakandituka ndinawo nanhasi ende Mwari harizidenzi, Mwari unodaikira. Vakanditukira nyika ino, vakandituka kunyika kuno kwandiri, vakandishoropodza nezvenyika yangu kuti sekuti ndakavati ndipiwo mari yetiketi yekutenga ndege yokwira ndege. Ndikuita munyansisi ndakamboti nhasi handinacho. Maimbodzi kudiko pamaaudio pacho pamuri kuti makanyanya kutukwa makaikudiko ini titaurire tiwe. SIS MELLY zvoda rega ndigare pasi ndigozokusenderai maaudios acho. Ndiri pabasa zvangu ndangoti ndikufonere pandanzwa pandaona topic yakanzi Colleta. I think kana mukadasvasa kumakomenti
ndanguva ndabvunza kuti ndiColleta anouya muri kuti kuBahamas because ndaziva kuti Colleta tuna mashefsi ex husband wangu. Saka manga musiri kuziva here kuti pane nyaya yerepi iripo iyi? Chinonetsa ndechekuti ndinonge ndiri pabasa simele, saka nguva yandinobata foni tinobata here and then handiti. Saka zvimwe zvacho ndisina kuita go through nazvo. Alright. Saka matoziva kuti baba vevana venyu vasungwa muchitozodza vana kuti vave kuFBI? Mutemo unombobvumira repo here nasimele? Haubvumiri, asi vado vekuFBI havana kumbotogwa nezetherapi, vatogwa neFBI chaiyo. Mutemo wavato especially polisi yavatora iyoyo ndo good police. Ngavanoripira mhosva dzavo ikoko. Ingavane mukaona mukadzi wake here mujaindi seni mukadzi wake. Aiwa ndamuona pamapikicha. Mujaindi. Mujaindi seni. But iye mukadzi wacho mainini vatori vahombe kwandiri. Ndiri vadiki mainini I think ndira 85. Ini ndiri vadiki kwavari. Vandori mujaindi mukatoona asi mukadzi anoshoreka good woman. But mainini vakandituka apa. Vachinditukira benzi remurume vasingazivi. Ndichida kuzama kuti ndivaonese unhu hwomurume wedu uyu. Vakandishaudha. Asi ndichandinozwa ndechekuti kudenga kuna Mwari. Kana Colleta asungwa ari mujere kutaura kudai, aiwa Mwari uriko. Tochiti kuda nezvaMwari izvi guys, togochiti kudii? Toti kuda Mwari ndo vaita kuda kwavo apa. Nokuti kwaita ava vari kutochemawo nokutukwa kwavakaita mumaaudio. Nekuti vari kuti vari kuchengeta mwana wavo vari voga. Vakatiwo mainini ngavachengetawo mwana nokuti imbinga vari voga. So nyaya yacho yave nemakuki guys. Tachitongomira pamhene kudai. Tasara timire pamhene. Vanga vasina kutondituka mainini ava. Ndaitovaindira paWestern Union kunovatumira $200 izvezvi mainini ava. But mashoko ava. Aiwazve munin'ina wangu. Chiwaka. Iwewo zvatinoita atidzorere chivi nechivi. Mashoko avakataura aya. Iwaya shandisa mari vape mari vabatsirikane. Aiwa, iwa triki iripo zvewe. Vakasvika nokupinza mai vangu vavasingazivi kuti vakakukurirepi. Vakashoropodza kutuka mai vangu mukaona odhi amai ava munopera simba. Munopera simba, but I was just quiet. Ndakanyarara nguva yese nchita sebenzi. Ndakanyarara. Ndichikumbira kuti Mwari kana muri Mwari makandisarudzira kuti ndizorarama upenyu uhwa ndisimvera ndakasarudza ndega. Ambaita henyu kuda kwenyu. Asi chandoziva ndechekuti kana une address yemunhu nomunhu everyday. Chiona izvi. Vakutotongwa naMwari kudhara. Imi munochero mukavatumira 200 chiyo inhasi. Moti pane paichararama nekusingaperi. Uye atotogwa neFBI kawo. Ndozvandoreva zvokuti havairarama nekusingaperi. Saka imi chivapai 200. Handika kunonzi ipai munhu tamba zvisungirire. Nyaya maiona maaudio vakasenda muri kumaziva. Sendai 200 rand iyoyo vabatsirikana nemwana. Muchaona zvichaitika. Sendai 200 rand. 200 pound dollars. My goodness. And munozaka namaona ndangwa ndabvunza nacho simele ndiColleta nikoyo. NdiColleta nandi. Aiwa 200 chivasenderai. 200 chivasenderai. Aiwa, I would love to bless my enemies. Chokwadi, I would love to. So that Mwari Yesu satafura pamberi pangu vachibokola vachiona. Guys, ndida kudzidzisa lesson inhasi. Mukunzwa, I want to teach you a lesson chaichaini asi muichengetedza nekusingaperi. Tinavo vanhu vasingadi kuona tichibudirira. Tinavo vanhu vakagara pasi vakacreata dzimwe nhema dzekuti vaida kuparadza. Asi Mwari zvaunoita nenyaya yekuti you did not respond. Handika mushure mekunge azama kuparadzaka wakanopa vana vake chikafu chekudya asi mumwoyo wakambochema chiti pati wai munhu ari kundidai. Handika ukanopa vana vake chekudya Mwari vanokurova mazakwatira emakomborero zvokuti iye achingori panzvimbo imwe chete akangomira kusvikira abuda pachina kuberekero tode ndakabuda pachina mshwa ndakatadza ameno tindoda ndi mai John ameno mai John ndakatadza Mwari anenge achikuzvambira nemari manje mukati handisi kuzomubatsira because akambondidai matofanana. Simele mungandifananidza zvangu handisi munhu angafananidzwa nemukadzi. Ndinofila sorry for her, but musanifananidza naye tiri vanhu tu takasiyana. But ndati ndibude pachena pakuti pane zvaari kukurondedzerai. Ngauye kuzopema nechokwadi kwete nekunyeba. Kutaura chokwadi
umbofika ukauraya munhu zvaangachitaura kuti vaishanda kumakicheni murume wake anambovhera akagara kuSouth Africa. South Africa aigara muBotswana kunonzi kumukotsani block 9. Mukateerera makomendi izveso mukaenda kuFacebook muchatonzwa vanhu vachitoudza kuti tinomuziva. Vanoti muBotswana hapana asingandizivi kuti ndo first wife yaColleta. Hakuna usingandizivi muBotswana yese, hakuna usingandizivi. Hanzi usavape tumira vana vako tusavape kwachindema kwamunoona kunobhasitana kokuya ndokumusha kwaColleta. hanzi musamupe kana senti. Mamwe vari kuchema madhozeti ari kudaro kwanzi musavape kana senti mukadzi yaisa muromo. But munoziva kuti makomborero anowanda kamupa sei? Hamuzivi. Ndosaka makamira panzvimbo 1. Ndati kwanzi nevamwe musamupe kana senti. Ndikati hamuziva narukomensesha ndikati hamuzivimi kuti makomborero anowanda sei? Kumupa kuti zvakafanana nekuti munhu anenge akutukirira kukandi akukesa ndika wechakongerema wenda kunochema kuti Mwari andi muri kuzviona wonyarara end result yeipapo zvati atokanga mafunga ndakawina ndakabudirira munozoona zvinoitika iwe wakanyarara kuti zi kwakaita wrong move pakunotirega ndinochata nemurume so that mai ava vafunge kuti murume ava wangu vakanochata koti havana kuita white wedding nekunganzana vakaenda kukoti for the sake yekuti aida kuzoteerawo murume uyu ndokuchata kwakaita koti. Okay, Kola. Hameno. Kana mazongofila kuti munoda kubatsira imwana because mwana uyu muningina wevana venyu whether you like it or not munobatsira zvenyu vana adoni munobatsira zvenyu mwana kwete kubatsira umwe. But anyway kana vasingadi still avamani kids ndio vanoziva pain yavo nemashoko ava vaiudzwa nemudzimai ushu animona. Hanzi you still be blessed if you bless people who actually deserve it. Smelly letu pane pamwe mablessings anouya but anouya pakasiyana. Ufunge pane mablessings anonyatsokuuya ekuti Mwari kwanzi ndini I'm a god of revenge. Mwari ndimwari verevenge letu kana usinganzwisisi iwo kapa munhu nasokablessa munhu ari kuda blessing. Blessings ako anongouya but ndida kuudza blessing rako hariuye raka tripliwa seblessing rinenge rarohwa revenge yaMwari. Say nokuti revenge haisi yedu, revenge ndeyamwari. Rega let God do the rest. Iwe ita part yako, do your party, ita zvakanaka. Rega Mwari vakurevenge. Ngoti mimi guys ka let you kana mbopinda pazviri chako ndisina mbonyatsogara newe chinyatsokuonesa you never understand. You will never understand. You will never understand. Ini ndakapinda pazviri pokuti wayesonoti apa ndoita sei ndodi usopa kuti but Mwari okay zvatoitika andichakwanza ndichendokwanza tauraka ikandikona ndati zvinoya zvokuti unoshaya kuti zviri kufamba sei. Hanzi maura anogadzira manje zvinhu zvinenge zvina Mwari mukata zvinobhamba hazvigadzirwe. Chera wacho unoti iwe pauri apa hauna vakakuzama kugadzira vakawanda zvakaramba nekuti Mwari anenge ari kuside kwako. Blessing munhu sanoblesswa but mablessings anoya pakasiyana guys, anoya pakasiyana mablessings aya. Blessings are uno blessings zvishwa munhu wese chero kangono pakufanza pano blesswa but blessings dzinoya pakasiyana. Blessings anoya nelevel rakasiyana muzvizive nokuti revenge is iwe kada kuti handimupinga mame wato revenge. You are revenging. Wato revenge. Leave revenge for God. Uone Mwari zvavanokuitira. Siya revenge Mwari va revenge varivo. Iwe mira kure ngoti Mwari ka ndikushungurudzika ndabatika nezvataurwa izvi ndaita. Guys kakawanda hanzi vanapokeli vakagadzira wani mwana wa I don't know about that queen. I don't know. I don't want to speak what I don't know. Ndandisipe pazvakagadzirwa handisivi. I don't know and proof nazvo kuti vakanogadzirwa. I don't know. Amona I don't know. But anyway, decision ndeyake guys kana chida kana singadi. Saka pana takudzokera panyaya ndaishaura yandei kuti muri kuwanya dzikuda nemukadzi uyu. Ane mazinzwa. Saka toti tambotaura nyaya before ndamboti tsamwa yemukadzi inokusungira play. No matter how long. Ane ndambotaura. Saka taona kuti paita tsamwa mbiri apa. Paita tsamwa yamaigura. Vari kuti mundai chendu chekuita vana vangu ndega. Ndakanzi tinde kuma DNA nemukadzi ushu. Puniye kuti kwadzi kuda tengerwa na hempi pakatanga pa request kwa DNA avawo maigininiwo nasi vagumbuka vanga vablokwawo handimona munhu achidla nyika rutivi handika vanga vochema chemawo dzikanorovana katsamwa dzanodhumana yesvo animona yesvo baba vabva vakanorepa vabva vapinda
kwanzi fonera SIS ati kwanzi ari kurwara kwanzi she's not okay ari kubuda mututu ari kudi animona saka ndosakauya maiguru kuzotaura hanzi ari kurwara no she was not okay even manataura naye she was not okay hanzi but many havana kuuya maiguru varipo ngataura ichokwadi many vakazororwa after maiguru vataura kuti kwai ndakasiya murume ndikaenda nenyaya yekuti aiura maini vakazouya vakazonyengwa paFacebook apa vakazotumigwa marebhas kubva kuharare vakazoenda kuBotswana vanyengwa paFacebook ndozvataurwa namaiguru andimuri kuona saka isinoti kuti maini vakauya vakatora murume wamaiguru vanhu vakanga vakatorambana guru ndoro uyu madhuveko uyu vanga vakatorambana andimuri kunzwisisa asi chokwadi chiripo ndechekungoti chete vakadzi ndiri kuti nikana mumba menyu mune maplans ekuti mawana COS please itaiwo makeara zvemakeara izvi kosi anonzi kunonzichikwe kunoitwa makosi kuna Chilton zvinoita 2 days chete 2 days unenge wane certificate itaiwo windi baba ngawambosara iwo tange waenda iwo ozodedza varume utevera nokuti izvozvi kune nyaya dzakawanda hanzi vakatora siveri kwanza havana kutora vakazotukwa manje apa panyaya yehembe aiwa hamuna kunzwisisa maiguru vakatotiza vakaenda kune imwe nyika yavari anditika mukuru makasara akazorora mainini ava asi maiguru vakaenda nevana vaviri saka panyaya yekuchengeta vana apa ndopakanga pakunzi mainini vakuti kune vana ngavaitwa maDNA ndopavangotukwa namainini anamona ndopavangotukwa namainini mainini vati maiguru vabvunza kuti ndiani anyora message ndiwe here yaColleta wanyora message kana kuti yanyogwa nemukadzi wako ndopakazotanga kutukwa mainini vochitukirira maiguru mwimi musirese kunza muzvizivi kuti imimi vakadzi kana maisvika pane varume vane vana vavo kana vana mai vevana vachida zvinhu zvevana imi vana mainini munombopindura ka muchitukirira pozinomuzinga kuti mari ibude movhunza kuti vakatukirwa motange musingazvizivi sei kwenu motange musingazvizivi sei kana vana mai guru vachida mari dzevana kana kuti vachingodawo mari imi vana mainini hamudoti mari dzibude saka musingadi kuti mari dzibude motaka kutukirirana namai guru andananyepa here ndikunyepa here asikana aiwa taurai ndikunyepa here mutaka kutsvaga mastori zvinokutukirira zvipfutseke zvishanda vamwe vakuchengeta vana vavo kunze kuchengeta vana vako vega mutaka kutukirira because hamusi kuti mari dzibude dzinde uku saka zvanga zvoitiwa nani namainini andimoona ndo zvanga zvoitwawo namainini but mainini havana kuuya uya aripo vakatoya uya aenda kudhara andimoona saka ngatitaurei chokwadi kutuka mainini ukachingotuka hamene kuti zvine mhaka yei zvichidaro kuti vana mainini munofilira 30 ndine munhu akaenda here uyu munhu handiti anenge akatoenda here uye muchizotuka namaigura handiti vakatoenda kudhara vakatoita nemuvhu oni ukatouya ukaroga ukatata saka uye uchifilira 30 ndine kuti unotuka ava vakaenda kudhara unovatukirei vakaenda kudhara ava unovatukira chii unovatukirei vakaenda kudhara ava unovatukirei havana basa vakatoita muvhu one upenyu hwako ivi mukaita muvhu one upenyu hwenyu saka munovatukirei kwai tinotukwa chitakanza unaki chembere kwaiwono kuzoti iwe usinganakiwe here naimesi uchinakawo here kwavanenge vazvizivirepi vana mainini ava vana mainini vacho pamuromo wofuti zvakaoma but anyway guys nezuro pane futizve yandanchikudzai kuti mudhayari wangu mai mwana akabatikidza through murume wakaendawo manje apa aenda manje ipa murume anga achingoti he ndabatwa covid he handina mari he zvasina nyatsoshanda zvinasa zvamira izvo mari ari kutoshanda tokhora mai mwana mukadzi akaita sacrifice mukadzi ndiye atofunga kuenda murume akati aiwa chirega ndindeni izvi zvinokaita vesekosi iwo mbosara nevana asvika kwakuda kunodhoja mukadzi akunoti kugara kwese kwaita nguva yese mukadzi nemurume ari kunoko mukadzi anapakambosasipeta kuti murume ari kuchita zvandokuziva kuti pepi varume ida vachiti unenge usati wazvibata unenge usati wazviziva kuti murume ari kuchita chete mukugara kwese makore ese asvika vati vana vavo tu anambozvibata azvizivi akarohwa neshoko zvichibuda izvozvi kuti unoda idzo tekinoloji dzevana ava dziri kumazana idzi oti foni yakasiyana mabarika nimbochinja ndidai ndise izvi ndidai andimaona unodai mabezo echitanga kupinda manje uye atipa feedback kuti zvinoda zvisa paprocess yakati saka mutitumire mari kwanza apa pari kudiwa mari yakati apa diwa mari mukadzi ari kunyuma kana sana kana send akati ngobva murume zvainda vakatengesa zvinhu mumba vakasacrifice vakachinjana mukadzi aifa kuenda mukadzi akazotora ichitora iwe si usichinda iwewe unotanga
Hanimona. So akuningirira. Ave kutogadzira peumo. Girlfriend yanga isingasikama nemukadzi. Mukadzi anoita kunge uchafenda. Unoita kunge uchafa mai mwana. Unoita kunge uchafa. Mufunge ndakarwadziwa nesuro. Achinindondedzera ndikati pati varume ainda vane utsinyi wakadai. Ende matauro aita chimusikana message akandisendera matauro aita chimusikana choda kuunzwa kunze kwenyika ichi chotoziva kuti kune mukadzi ariko chotoziva mamessage achona chotoziva. Saka varume musati maita zvinhu zvamuri kuita garai mafunga. Imiwo futi zvinhu zviri paviri. Imiwo vakadzi vari kuenda kudiaspora uko muchitenga kuendawo masvika kudiaspora musvinonyengwa nevarume vamwe vakadzi vagara variko. Ha zvacho unoshautwa zvibalance say this life no balance guys. Zviri kuitika ndezvekuti kana vainda vakadzi votikati vatenge kuenda kana vainda vari kusvinonyengwa nevarume variko kudiaspora kudhara vane vakadzi vavo asiya wake kunoku asvika kudiaspora akunonyengwa neari kudiaspora yayo agara ariko uye ari kudiasporawo akuchema kasi mazimba unhu wedu hwakamboita sei naini tine unhu hwakaita sei izvozvi uyu urikurepa vanhu kumaCruise college ushu watovharira vanhu vakawanda mukana kwanzi pane mukadzi ati kwanzi ndakaaplya ndichida kuaplya zvechiwe zvebeauty here kwai zvikanzi masimba no kumashipu futi kuuk so makabviswa palist kumashipu futi mabviswazve palist nai mimba munangagwa hamusi kuonawo kuti vana ava zvinhu zvikuitika nekuda kwei hamusi kuona pane mudzi wenyaya kuti vana ava zvinhu zvikuitika nekuda kwei takutofanana nemanigerians guys takutofanana nemanigerians unhu hwedu totofanana nemanigerians nekuda kwenhamo patasvika pese tikuzikamwa nekuporonga tinotomamira mundiro yatinofanirwa kudyira tinozvikanyira zvinhu tega tisu pachihure chechi kuuk uko tatora mukombe kunzi kuna vanhu vanohura sevanhu vari kubva nepaafrica pazimbabwe apa tatora mukombe nepasouth africa tatora mukombe kumaCruise ship tative nembiri yekunzi izvo kana zvitaurwa zvine zvichinzi hakuna vanorepa sevanobva kuzimbabwe wakapindira guest kuti mhosva yatakapara ndeyechii senyika tiri kutanda botso here senyika takaroiwa nevakafa here kuti atiroonera zvichaiti kuti timbuya akaguvina sekuru taruvinga uyai kuno muzogadzai hatichazivi kuti todii hatichazivi guys patangosvika tiri porongi mumakamba mudzimba sori henyu vana madhumbi vamwe ari para but vamwe venyu isystem yachona isystem yacho mutorimo mudzimba iko zvinokasvika chiti kunodiwa basa remunhu westay in wanga tinobva kuzimbabwe basa uri wani nenyaya yekuba hauri wani basa nenyaya yekuti zimbabwe rinoba vakadzi vamwe vakadzi vanenge vachishanda kumudzimba umo handika maperfume evarungu apera achibuda akaiswa pakati makumba apa maexpensive watch evarungu maexpensive ring unotenga ring iyoyo inenge ine sentimental value waitenga watora ring yemurungu waenda nayo unoidii asi ndikunyepera sikana hembe dzevarungu dzinenge dzakawandisa dzinongotogwa dzichibuda nadzo gurosari remurungu rapera muchimora mwete hafafu murungu kuti gurosari rangu remwedzi haripedzi mwedzi aiwa ndikunyepera sikana kachinyepa ichi ndikunyepa kuti vazhinji kozvinoti ndiri kumuzimbabwe havadi vanida vanhu vekumalawi kana vekulisutu havadi mazimba tobva taita mbiri yekuti vamwe vasikana kana uri musikana ukaenda pamba pari kushanda unenge uchipota chipakurira baba vacho futi bota ukunoita basa remumba ukunowa pafuti bota double shifts uchipuwa zveextra mari yako pasaidi wakandikuta zvandozivaka murustenburg muno izvozvo ndigere pano as we speak izvozvo muno murustenburg mukaenda makadaiso uku musoro uku kurodhi yekutotal garage amene kusaidha kunana khairo kuti muchikwidza makadai handika kunomira vanhu vanotsvaga mapeace job handika mapeace job vanotsvaga makuseni vanotsvaga kuwacha plus makumbo ukamutora unowacha mapedza kuwacha muita izvo zvamakumbo enyu vane vakatomira ipapo vanhu vanototsvaga vanotoziva kuti uku hakuendwe ukaenda ukoko ukapedza kumubhadhira mari yake yewasheni muchipinda pabasa ramakumbo zvinokodzesa kuti vakadzi next time havachatrust kuti chero atinda kunotora mukadzi wemazimbabwe kuti wezimbabwe taize peace job vachatrust kuti saka musara kapa futi murume wangu makumbo
muno pape vanenge vakatita line kubva ukona zvokukona uku vakatozara and dressing yanenge yakapfeka pamuti unoti taise munhu atsvaga basa because munhu ari kuenda mutsvaga basa chako chaikuka unopfekawo zvinhu zvakadzika zviri decent notaura kuti kunoshanda kumba kwani musi iwoyo handiti vamwe ntoona vakapfeka mawekisuti chao chaiwo mukadzi tunoti akapfeka zvembe dzebasa dzokuti ndikanonzi cleaner yard kana cleaner munhu cho ndikagwadama pasi ndinopfugama vanenge vakazvimbomba vanenge vakazvimbomba nezvimaskin jean vozvimbomba vakapfeka zvimaminisketi zvimashoti vari kutsvaga basa peace job muno zviri kuitika ndisikumbotara kwandisingazivi muno zvitorimo muno zviripo peace job yekwacha plus peace job yemakumba mazimbabwe zikatigadzise unhu hwedu tikuzvikanganisira tega honai kuti munoziva dai tanga tiri nyika saka takafanana nemaindia kana masomalians dai tiri kure kumberi kokumberi vanhu vaya vakabatana vanhu vaya havarasani havasichero zvoita sei havasimuwa vachitambura isusu iko zvino vanhu vane maCOS vakazara mukati medu vazere vanhu vemaagents but anokudza kuti nditsvakire isisi mene tsvakai vanhu vekugana tsvakai vanhu vekumalawi South Africa Zimbabwe handi chakachinza chakatanga zvandakamboitigwa andokupa reference zvakatomboitigwa nemumwe saka ungamushore izvo zvikuti home office yeshe pakuti takubisa Zimbabwe miromo yedu ishi apa ndona sokuti ndichi kwakafira pema akafira kuZimbabwe asi pema angakontroli kuti vanhu vese vadai kuti kwakadiani ane influence akafira kuZimbabwe makuwa chaiwo aha tinotora mukombeso makuwa mazimba tinotora mukombe ukapinda bame munhu haubudi usina kutaura nyaya dzevanhu dzemba mavo kuti mamboona pane bhutsu mamboona ndiro payaiswa mamboona zimurume racho ndozvawafambire tine guwa rinotora mukombe hatifambiri chinhu chimwe chete kumazana nefoni dzekurekodha dzakati kuya idzi inongoiswapo neusazika inongoiswapo uchitorekodwa uzonga uchindine recording yako utopirirwa kuti recording yakabvepi kupirini zvinoitika handimaona zvinoitika tukangasa maopportunities akawanda tese manje tinenge tongoshuka nenhamo tiripo paZimbabwe patese nenyaya yekuti muri kuvhara mukana mega ya closing these gaps muri kuvhara mukana iyi ndimi kuvhara mukana ndimi petonela ungazi ndopatingazoita rudo ipo tichita zvinhu zvakadai so kumaZimbabwe kwatiri tikuzere ruvengo isu kwatiri kwakazara utsinye tine ruvengo the biggest problem yatinoita tinoda kupretenda kune vanhu we go pamberi pevanhu tinoda kunopretenda kunge ndiri nice but munhu achiziva kuti ndine utsinye nyoka chaino inyatswa kuruma chinhu chaisingadyi tine utsinye ndochokwadi maZimbabwe tine utsinye mungaudzwa here mimi pasocial media muoni mungaudzwa here zvinyaya dzeutsinye pasocial media pamunozvionera wani tine utsinye kana isi social media iniko zvinoka unotoona kuti kana zvichatitorera nguva kuti timbonyatsozosunungukawo kana nemasocialites mamwe tichipo unototamba wakachenjera kutamba even kutaura wakaisa sefa mumuromo maimwana unotoita sefa mumuromo kana ukatara chinozoza kuti ndochimiririra kana chabuda nokuti hapachina kumira zvakaita nyika yekuti tinotengerana vanhu kuti ndanotuka ningi kutengerana vanhu kuti ndanorova ningi moti tiri vanhu kwavo ipapo taurai chokwadi kasi tiri vanhu kwavo kutedza kuburitsa mari kuti ndinoda kubatsira munhu ari kuti handina chikafu kuti vedu we iwe wachona ubva wabvuma kushandiswa kutumwa kunze nanotuka ningi kubvuma kushandiswa nekuda kwe50 rand upuwa 50 rand yako kana 100 rand inonditukira ningi utonobaya live patanjeko re50 rand ugoidla mari iyoyo une pisi uchiziva kuti ndabva kunotuka munhu asina chakandikanganisira munhu haana chakandikanganisira zvachose wonotunobaya live button kuti ndakuti ndanotuka munhu ugotoidla 50 rand iyoyo wakatorelaxa kuti handakatomutuka ndakabhadhagwa. Come on guys, come on, like really
Amen. Tikazonzi my head mistress. Ndikaiti muenda kune mukadzi weconfusion. Tikontango yeko. Ndakutoda kuinda manje guys pane kwanoda kumhanya nchinda nakutatu. Ana 10. Itiona confession. Kuti kazongoita confession ipayo yega. Ma audio auya zvawo. Ya murabaraba ma audio. Zvare zvotanga namwe yachina audio dzangu dzese dzandikuisa tokungoita dzichikata. I don't know why. Personally, ndine confession yekubata nehanzvadzi. Ndakabata nehanzvadzi dzangu 3. Ndikabata nemadzisekuru angu 200 dzamama vangu. Vana vehanzvadzi dzamama vangu. Izvi zvakatanga ndiri grade 4 2002 ndatogwa nevanino mangu kuenda kwaigara kubhoyera akanitora musha kwamama kunawo kwandaichengetwa nasekuru. Mama wangu inandoziva kashaya ndi mwana mudiki. Kashaya ndi mwana mudiki kudaro ndakangokura uchichengetwa mumaoko evanino mama. So ndaitenderera ndina pandinoti apa ndo pandakanyatsogara. Ndaingotendera ndichitendera mumaoko. Saka ndakazonge ndagrade 4 ndakanogara nemunino wamama namba 4 pamana mama akakarohoro nemusoja kabudirira mane zvinhu zvavo. Saka ndanogara vana vakakomana. Mukuru ndo 84 mudisecond ndo 87 mumwe wacho ndakanza naye. Vanhu vese ava 3 ava imboisa yemasters ikarijoinevo chigame choita vamwe ndingakoda kwaaudio mahara da izvozvo hazviiti izvo ndikataure masters kadai masters aiwaka spika riripo iri pane mumwe wakazombotiporomisa spika nauzonditengera imi madhayari nyaya dzekuporomisa idzi musingaiti spika riri riya rakafa riripo iri rokupota richidzimariya spika. Saka ndipaona kutengera izi spika indondori spika. Spika ndimi moda kuwa inde nchizviwa. Spika intenga ichispika. Tenga ichispika chispika ndokunga chimbodhuri. Kushaya wana notega ini tenga spika. Thank you Clara Dobson, thank you 100 stars. Kushaya wana ngati pa unotengera chispika. Ini spika ndichishandisi. Ndinenge rakadofa. Spika ndichishandisi. Spika ndiri kurongo shanda ipa ndori spika ini mba wangu ndine system yokuti ndikariplaya pano ma next day wano complain. Saka spika ndori ndini sure spika inzira ramu ndo spika. Ndezi system yokuti ndikataka kuplaya mapetano dona. Andimaona. Saka spika ndatitengera toisa pana pa maspika. Andimaona. Mumwe ngatenge po chispika chitukutuku chispika chekungoti votiwe chitukutuku chiya chekuti tinongo connect kana kuita ma live toisa. Isa ichi speaker rodiwa remakuwa zvamunoda makuwa. Tenge chispika. Right. Paisi 100. Thank you mama 100 raiwa fambisa zviva speakers kana. Say masters nasina tokubata iwe. Kwandise nai zvako Samantha. Iwe ngawezi master. Kana audio manyama. Asoma siriti ubu. Ndombozisa zvakaona kuonerera vedu we. Masiriti. Audio manyama. Ndikuisa mahara. Aiwa masters. Kana. Nei. Imboite ukamera imboite masters. Isa masters. Nokuti ini ndinogona kuzotaura naye kuti auye pa life. Unaona? Ndinogona kuzofona ndotaura naye kuti achiuya pa life mowazvisere. Saka isa maspika yasvike 1000. Ndotaura naye to also iyariye pa life. Thank you na 50 stars ndini wacho. Thank you Chipoko. Unaona? Isa masters. Muda kuwanya ya mahara. Ndakadziswa soka kwanzi nasoka mwana ngawise masters. Kana basi na masters ma audio aplay. Isa masters 50 stars idzo wire. So kapa 3 wire. 106 wires to go. 600 to go. 2k kana pasi namza vurise. Aiwa 1000 zvawo 1000 strike 1000 po. Handisikuona pekuisa masters. Ina ndo pasiyo utanisori papi bai mandikiri marufu masters. Indongona chimwe. Pane pandakazombobaya sinchisira munhu akabuda sindakatotenga ndifunga 200. Pandakangobaya ndo ndikuna kora. For us who got amnesty from Block for Aiwa. Like anyway, thank you for 50 stars. Icho chiera. Chapa chachikati 500 ka 1. Mchani. Chapa changu kanda 500 ka 1 chiera. Wacho chiera. 500 stars. Kwasara 150. Handei. Uyo mamwe 50 ndini wasi wacho. Tatopinda. Mimi uyo 530 takaenda. Na hiyo sasa madairis. Mfa utana namba kudzayo kuti sai masters kuti muzokanda.
masters motangana kuudza kuti isai masters ndizokuti muzoisa masters imi moga hamboni kuudza kuti ndikatikane masters ndikandipopina premium stars star sender wangu chopinozeko naida unapota waka uchiningirira pane chanono chakanzi anniversary chaindepiko naida unapota uchipina waka zvinhu izvi mukati umu masters achakutoita kumanya wena icho Ashley Becky muswera chakanda 50 wena haiwa chita uchipina waka vanyoka icho maitasha moyo 99 hey guys hamusi kuona zvemi 99 stars icho chakanda premium award ndiye akanda akawanda topina yeyu patakanzi 99 kawa tichikuitika kwanzi kotanga takambodzingwa asika tadzoka nemasters aiwa ndezvemumastreet ndiniwasa wasa wacho waimbondituka vediwe nekuti ngorepuwa screenshot kudai ndoti kwa anombondituka wanenga chituka ndakamuita sei ndiani kwanzi ghost ndikasvika pakuti musandive mascreenshot please don't but zvakazopfuura it's water under the bridge ndoda kupai masters 10,000 queen kiera ishuwa here aiwa ndakazomuunbloka ndini wasi wacho ndakazomuunbloka ndaona kuti munhu aribo anomirawo nevanhu vari vulnerable and one thing I like about this ghost anoshare zvinhu zvevanhu haana jealous I think by sharing kupromota munhu wese saka anoshare zvinhu zvevanhu vese like kutoshare ko kune mwana ngachitoona anoshare andimaona so ndo change ati tichida takambotamba tikafara chaizvo tikatituka zvikapfurawo handikaniso takambotukawo mwe kuseri muka yakatukawo zvadarika and we have changed zvakatofaya zvakatokangamwa takatondirira mberi icho chakanda 250 stars imi muri kuona here masters asikana muri kuona saka imi michirega nditi chisai pa 2.5 ini ndonyengeri ndotaura nemusikana usi zvauya nenyaya kwandiri handiti ndichataura naye ndini then ndoya naye palife ndichataura naye ndini because ndasandataura naye ndobva ndataura naye ukaona kutaura kudai tari kurevera ukaona tombobvuma kuisa maaudio kudai nendamuzwa ndiri palife kapaya remember ari kutozvisiva saka anogona kutouya palive apa andika saka kandai 150 chinasara guys imimi chisirai inini andika mangwana ndongonomuka kusenotenga madhaipa chibva kujim ndofura chitenga madhaipa emwana wayo yablessing wheelchair ndatenga nhasi then touya pano icho wasi chakanda 2.5 adarika 2.5 then mangwana ndouya naye ushu tonyatsoigarira pasinya ihombe I don't think kuti ndiyega ndoda kuconfessawo guys vanhu vakanda ndoda kuconfessawo vakawanda tagarisa tisina confession because tetofanwa kuita mangwana bostura mangwana teta kuda kuenda kuya kwablessing mwana uya kunomupa wheelchair yake nemadhaipa atinenge takwanisa kutenga iwayo anditika thank you Grace Makusha ne 50 stars thank you guys vese vaisa masters may God bless you maita basa thank you guys thank you very much so guys trust me mangwana ndokuvigirai nyaya achitaura ega tichibvunza because audio haina kadhati and kadhi because pakubvunza mubvunzo hatizonyatsogona kubvunza paaudio saka akauya ari munhu toenda kusera mangwana maybe akauya ari munhu fair we can talk naye saka kana une confession yako andika une zvoda kutaura une confession dzako vanhu makatakura kurema munazvo tinazvo mukatumu asi taitya hanzi nemfano wangu na Holy Creations wasi wacho is top notch person I love her yes I love her or him she's a her ndi her kotika fumata azviti queen we cancel that in Sarah Jesus we speak life no one will die we speak life kwabaka mfuti chaenda because titonifunga kuenda kunoti nezvinhu zvako zvandakatoona na ngikiri na toko zvinova kuenda ikoko saka we cancel mweya musataure mweya werufu masoko ane simba queen masoko ane simba rurimi rune simba sataure soko rekufa we cancel this mature deaths azviita nzi tailiveness ndombotanga ndambobuda kwanoda kuenda kandodzoka si ndoda kuya naye I need to prepare guys I need to prepare kana chinyanya yake iri very sensitive maaudio akawanda ndatokuplayera maaudio ese maaudio akawanda handina kuplayera maaudio akawandisa maaudio saka ini nangu ndoda kuti auye palive amana maaudio akawanda ai endivhare iye munhu wacho ai ukona maaudio mamaona kama audio ai maaudio kumaona ndi ai maaudio nda player one pamusoro ichete saka regai auye
andika regai auye iye ataura nyaya yake. Tukuirirana here guys asikana, regai ndiuye naye. Tukuirirana here. Ndizvo here asikana. Anzi mangwana istupa. Dzidza kuita patience nyasha. Dzidza kuita patience. Dzidza kuita patience. Dzidza kuita patience. Patience pays. Dzidza kuita patience. Ndizvo kasikana ntika trust me ndouya naye. Chega nditaure naye I'll bring him. Anzi itai manheru. Kana ndika akabvuma manheru ndinouya naye handina problem. Kana akabvuma manheru anhasi. Kana akabvuma ndinongoya naye manheru handina chene ndichita. Ndinouya naye. Ndikabvuma ndinogona kuya naye nhasi manheru. Kana akabvuma iye. Hanzi no itai maaudio. No, tinechida kubvunza mubvunzo Pauline Makey. Techida kubvunza. Kanza ndakuya live. Anouya tinenge tatataura naye Ruvimbo. Tinotaura naye. Tinotaura naye. Hanzi namba dzemaspice dzanga dziri muwani mucomment section Audrey Murai inani ozoya kuseri ndokupa. Ozoya kuseri ndokupa. Ozoya kuseri ndokupa. So guys saka ndokubata time. Ikaendi mudzo kuti ndikufonere muchinzwa musazoti ndikunyepa. Ndimfonere muchinzwa. Ndoya naye. Amana ngati anda kupreparewa. Azviona nga. Regai ndigoya naye, regai ndimtsvage ndigoya naye. Esa message. Regai ndiye naye guys, mira ndimbomhanya pandoda kumhanyira ndotora chikwereti changu. Regai ndimbomutora chikwereti changu ndodzoka manje. Kana ndambata ndoya naye manheru handitika. Ndokwigirai manheru kana ndambata.